Wonders shall never end. Vakomana rekafadza maira zoti hanzi kana dziri nyaya dzeelection the rig but paeconomy the zig right. Iko zvino situation iri kuitika ndekudai so zim dollar kana kuti mazigi waya mazigi mali waya ari kunzi akabuda ari kunzi ari strong kudarika maruns ekusouth africa. Saka kureva kuti iwo kana uchishanda kusouth africa utonekadirika kungori kutoita nyatsoweka mushe medzi dzako because unenge wakarohwa padhiri nemunhu anenge achiita zvinhu zvake achibhaisa kudzongara ari kuzimbabwe, nyika yezimbabwe kuseri uzona unotosha kuziva kuti zvifamba sei. But ndaona vamwe vanhu vachicelebrate vachiti aiwa ikonomi yezimbabwe yadzoka chichi munoona kusimbisa kuti yadzoka but mabasa asati anyatsowanika. Imbomirai kusimbisana izvozvo ende chimbomirai kumhupukira kana vanhu vari kudiaspora. Iwo kana hamba yako kudiaspora chimbomira kuitira dzungu unokudziza maridzi mangwana mwe munhu anozomukarara nebhutsu zvamboitika 2008 munhu wese akaita millionaire billionaire hatichatauri matrilionaire akaramba ichikoprindwa kusvika gavhena wacho atoona kuti haindinganisisere nazvo zvarema ndopakazouya rescue yema-US nanhasi vanhu vachingoshandisa ma-US rand rariko madhezi wayo raitongoshanda nanhasi richiriko. Saka zvokuti vanhu vanomhanyira kucelebrata kuti mari iyoyo yakasimba kudarika rand saka magadzira ikonomi kudarika rand.